kubva pakasungwa nyoka yemabhunu hapana kana chipenyu chisvinu chinobatika chinooneka, uye ndiye murume muskomredi chaiye akaperera. Kubva paakavharirwa ndechipi chimwe chaitwa chine musoro? Wese wari kutaura wakageza wacho akanyarara, hapana chiri kutaurwa, hatitozivi kuti ariko here, kandi akatopiwa mari, kandi ari kuita sei, because hapana. Tangonzi action, hapana action yaitwa. Munhu aitaura chinhu chinotobatika choti vanhu vese vaivhunduka kutaura kuti ya zvataurwa nakomrade nyoka yemabhunu ndizvo. Ndiye badzi munhu aitaura zvine musoro. Makunyanya ruzha pasocial media apo. Ndokumbirawo uise audio ikureni. Vanhu vakuwanza ruzha. Wakomana, ma-stories awanda. Chimbomirai kana vanhu vasisina zvekutaura, kana vasina chimbopa iwana wana kulena ona nayo na GD olawo wambotsvaga woga nhau dzavanotsvaga dzine musoro kwete dzekuvavata kutukana panapa. Hatisi kuda izvozvo, hatisi kuda. Wozi nguva iri kufamba, nguva iri kupera, imi ndimune muchiti ndimune chimuti, vanhu vane chimuti wacho warurwa. Handiti munhu tinototi ina nguva changu ndakazvimirira idisa king. Mambo ndi mambo. Mazvinzwa? Kubva pakasungwa nyoka yemabhunu hapana kana chipenyu chisvinu chinobatika chinooneka, uye ndiye murume muskomredi chaiye akaperera. Kubva paakavharirwa ndechipi chimwe chaitwa chine musoro? Wese wari kutaura wakageza wacho akanyarara, hapana chiri kutaurwa, hatitozivi kuti ariko here, kandi akatopiwa mari, kandi ari kuita sei, because hapana. Tangonzi action, hapana action yaitwa. Munhu aitaura chinhu chinotobatika choti vanhu vese vaivhunduka kutaura kuti ya zvataurwa nakomrade nyoka yemabhunu ndizvo. Ndiye badzi munhu aitaura zvine musoro. Nhasi akadzoka ageza achibuda achitaura, anobuda achitaura dzimwe nhoroondo dzisina kana basa dzezvakataneta nadzo nhoroondo idzi. Kana vanhu vasina chekutaura kana chekupotsa, ngavanyarare please. Taneta nezvinyaya zvisina basa zviri kungoramba zvichitaurwa. Omana, nyika yeZimbabwe ka haichadi kuvakwa nekungotaura pasocial media zvatiri kuita izvi. Hazvishandi. Nyika yeZimbabwe irida vanhu wane action. Kana vanhu vaine action ndiwo vanoti ndiwo vari kure satina chetinacho. Asi wakatipa mukana wekuti tiende kunorwa, wakatipa zvinodiwa, tinoenda. I'm ready because takafa kudhara, hapana kusiri kufa. Asi hatina nemusoro uri kusimuka izvezvi. Hapana risimudza musoro kuti chii chinoda kunzi chiti. Nyika wakatienda naye kupi? Kungovata nekutukana chete, nekutaura zvisina basa. Chinhu chinofanira kuzikanwa neweZimbabwe newese wari kuchomoka vachitaura zvanachamisa, vachitaura zvanageza. Chinhu chinofanira kuziva ndechoti ZANU-PF Mnangagwa haana moyo, haana kana tsitsi. Devil munhu yawe. ZANU-PF izere iwana devil, masatani. Izere mhondi, izere vaura zvana zvimwe zvidiki. Imhondi dzose. Tarisa chiuzvona kuskotisa kupwanya imhondi dzese dzedzi. Wana chivhaya wacho imhondi dzese dzedzi. Wese chibaba chavo chemasvosve chikuru chacho ibaba ndiye Mnangagwa. Ndizvo zvinhu zvataifanira kufaita kuti vanhu ava tunguvata vanhu vatiri kurwisana navo ZANU-PF havasvike kana 60. Havasvike 60 nyika yese. Asi basa ndekuti taputsa azoda ichasipesa zvese. Asikazive nhasi uyu anzani wekubva kuno akarwara ari mujeri uyu. Ngaro G40. Nguva ine tsitsi waita dzavo mutaende kunoona madhokta. Ndiwo munoda kuti chamisa asungwa aende kunourawa. Muona futi zvekutaura. Sei kumaZimbabwe wasingazvivi politics wakapusa zvisingaiti? Ungaende kunorwa here hondo nerekeni uchirwa nemunhu ane pfuti? Kana uda unobaya munhu ane pfuti utoda unomubaya nebanga? Ngatikwanei mhani, ngatishandisei pfungwa mhani vana veZimbabwe. Musatitambisire nguva muchiramba muchiwawata so.
Kana Chamisa akakundikana musiye akadaro nekukundikana kwake, anogona ngaaite tione nyika iende mberi. Wanhu wangani wakaurayiwa neZANU-PF, wana former opposition party Morgan Tsvangirai ari kupi neZANU-PF? Anasirwa mushongana naMnangagwa iwapa. Chamisa wana kuda kumuponda achibva kumarondera pamabvuku apo. Hawana kuda kumbata nefortune inofamba isina number plate, sei isingasungwi. Nhasi kumba kwaJob Skara akabhomberwa pamba akaroverwa mota dzikakwadzwa kwadzo. Pane masuspect yematemanzwa imi awabatwa niwawo. Nhasi Chamisa ngaangotaura zvinopopoza government unozwa. Asi ndiye mune dai azodai ye moto mutuka munomutukirei mimi kana machigona endai munoite. Hazvirambidzwe kuvhura opposition party munyika. Tikuoneka muite mimi mune simba guru. Bomichewa akavhura vanhu meso, but vanhu vakavhura wacho madhanana. Unozoti maZimbabwe tiri madhanana matafi anongojamba nepasina rwiziso nepasina mvura ngotsvetuka sina kana order, sina kana musoro futi. Basa nderongowawata sezvinezvi nyika yese uye Zimbabwe wanasikana anga wamasingle mother, mwana ane 16 years asingle mother ari kungoswera vachiita zvawande munana downtown muJoburg vachingohura vana nenhamo. Basa nderekuti tiringowawata chete wana baba tiri pasocial media panapa. Zvinobatsire chii izvozvo? Tasaizwana zviduku kuZimbabwe nokuchikora zvaidi nemutoriro. Tingoramba tichiwawata. Muchaona tikangoramba tichiwawata 2030 ichasvika. Mnangagwa achingotonga muchingowawata pasocial media ipapo. Musatsamwire zvinhu zvisina basa mhano yemiwarume. Munoti bhoa singaiti. Tombokuteerera timbokunyarara but tinotoona makuda kuenderera manje. Siyana kana Chamisa wataura siyana naChamisa. Taura dai pachenyu ikoko muudza nekoko. Zita roti Chamisa rimise ho. Kubva Tsvangirai achifa achisira mfana ye Chamisa ye. Anditi wanapiti wakabvoronga futi. Nana Watchman mwe nana wakabvoronga. Akasiya akaenda kwa Alliance wakauya akabvoronga futi wanapiti wao. Akaenda triposi wakabvoronga futi. Nechi chine musoro nenge chinenge chimwana chaMnangagwa chimeya chenyu chemuHarare. Tasaufanana kwezvakaiko chakaita nezvona zvaMnangagwa zvimatwins izvi. Pamwe chitori chemwana chaMnangagwa ndosaka chiita zvisina basa wachiuraya nyika. Ezvinezvi Harare mutauni moita sekuti kuMupare. Masewage zvaanoita kuMupare tasiyamo nemasewage. Vanhu vari kudya newakatasana nendowe yemunhu mumba. Ichiwerera kubva kumusoro kusvika kuzasi mukukwakwanyuka nependi nezvinhu. Aye man. Basa ndiri kutaura zvisina basa panapa social media. Tasairuke tisi South Africa ine. Kumaruzevha kunotakurwa mabhini. Kunotakurwa mabhini achinorashwa. Komenyu munyika mumatauni muri kutakurwa mabhini here. Masoja ari kuora civil servants ari kuona zvipatara mune mishonga chaiyo. Kana majekiseni arimo. Vanhu vari kungopiwa zvimapirisi zvakaexpire zvekare. Wangani wafa muzvipatara masishairirwa mushonga. Kushairirwa pain easy rinoita kunoita 3 rand. Asati atisvinura ativhure musoro meso so ativhure njere dzedu so. Masoja enyika anofanira kuchengetedza nyika chaya akangoti tununu so wangosvinura ngematemba kudai. Wangobudisa ziso maziso anenge magwaivhi. Pane chauri kuita. Wozora zvati Chamisa haana kana plan. Iwe une plan ipi? Ta plan A and B toone kuti unokunda here. Sati nyangadze mani. Taneta nengotaurwa zvisina basa rese pasocial media. Posta for audio